uyatone bawutone chicho chibheke wacho wapinda mbego icho chika amene nokwanani ichi ndechako chai ndiche wapinda ichi chimwe ichichi choni izvi handizvisokwanani bwe morning gown wamuka uya pano tikupfekedze uya felani sau uyatoni chimuka makuseni chikuoni unomukawo chibuda wakamonera gauni iyozi mukati memba usati waenda kuchikoro uti good morning kumuka kundogeza chika timboona zvimwe ichi chava chishoti chitokuto ili chijuzi ichi chokwana ini guri mukomana unokwana ipapa ichi chijuzi nefati wacho unomboendepo abatiki vanhu vazotanzi mukumusharudza zvimwe izvi ndezvevana tatichitoti hana bhutsi chimwe ichi chisipazi izvi ndezveuyu munhu kuvara nazvo uye angaita nyaya yashangu yekuchikoro chimwe icho hanziko kwaisai mumwe ari kuti ndechangu mumwe ari ndechangu vari kurwa bhutsi vana vari kurwa bhutsi ichi ndichani saka anobva atora ichi umwe nemumwe uri kufokasa nezvake handizivi dzimwe idzi aya mamorning iri chiita ifilisi rekufuka ndechekufuka ichi tinokuwadzira pasi zvamachena zvinei ino zvinozarasarasi chakandinakira chiko ichi chamwana mwanangu musikana ichi chako ichi wati waenda kure ichi chisiketi chikudziko chamutaura kune hadzivhenda ichi unokwana ichi onewo chikepi vari kurwira mafaiti makumaona here ichi chiko iswimming costume ino unoswimepi hayi munoita zvokupfeka unodewo sokupfeka setopi ndechako unonyura kunyura chaiko kutoshayikwa asakuna zvithu zvinji vanhu ichi chisokisi kudai handei mukati mumwe mutivoni iyi pilo idhizi ndano mbuya chioemozozembera pilo opa mume pilo oyakoi ndimusamiro wavo uyo ndio washawa pilo tapera pilo ichi chii iri bhachi guru kai yanokwana upi unokwana kala yacho ichi ndeche mudoko uyu mudoko wochizochena icho izonungu wakachena uchinda kuzavada murana rikaumverovona rivone ndengama murana rikaumverovona rivone ndengama
Kwai Mwari tokumbira kuona nemaziso tichenda mberi. Rivone ngamata. Rivone. Hallelujah. Rivone. Icho chisikana chachena. Chako ndechako. Fura. Hai vantu wadi. Ichi ndechako. Aukwani chocho. Unokwana sei? Unokwana Hanzi. Achazadza zvimwe zvinonzi zvikoka zvinonamira pahembe. Wawa. Sizo andindi kuri sei. Moite pisare we. Hanzi kudi. Kwera ukwana ine. Ime hembe yamkwanisidza. Unokwana sei? unokwana Uya kudivi kutoni. Pava defoni kakamera. Bamba ringana. Muri kwana ziguri doko iro. unokwana Mudoka unombora. Toko mbuye. Chinokwana we. Mbona idu. Mashita. Chinokwana. Muchikwana mbuya amuchikwanishi. Chinokwana. Chidoko. muchikwanere Changa. Mbuya wafunga kuminura. Icho hachisi kupinda. hachina zipi here Chine zipi. kezipi Chizipa zichitoko vasikani. ngapedza shungu Chikwane. Chinakai mupfeke muyeke. Chikwane. Mira chikupe mupfeke. Oh, chita. Pfekai. Ndazemba kaKrisimusi mwana mwananga. Nene irofeka nga. Izvimwe izvi. Kwai oyiwaridza isai. Lezo zvimwe kazati. Toma nditose zvavudi. Aya majini manje. Uyu unokwana musikana. Oh, Uyu anenge achatora zvese. oh. Kana maruku mati handichanga. shangu dzinetsana pakupfeka machapfeka chimwe chete Rino. Chamtuko hai. Uchange. Ukokwana hai. Chamtuko. Chamtuku nje mduku. Changa. Zvezi rerazokwana gogo. Rovhara. Rovhara wina. Asi mune makaminura mbuya zvino. Vanominura dai. Ewe. Chimwe icho. Nefati. Chitobu chakana. Sisi vanda fashion. Nefati. Ambi. Dai. Dabone. Chudedze mukomana wacho. Anga kutotisere. Oh icho. Idza hembe. Icho ndechani icho? Ichi chimukomana. Anokomana apa? Nefati. Apa vanhu vanoti hanzi tinomusarudza. Iyari yachinzvenga. Hanzi tinomusarudza. Hanzi waimusi. Paita zvebheke! Nderani? Ndiani? Kepe nozotorwa nemukomana. Hatichana fati achi. Icho. Chitoko icho chero vasikana chokwana uyu musikana. Uyu. Oh, icho. Nefati. Ukwada. Icho. Icho. Idawubona zvawo fubve kakuti adhuru na. Chimwe icho. Zvakaoma Mwari we. Handei next. Wawa. Simbona iro. Kayamachi.
Neta ndakutanga ndariona wasi. Vutira mumaoko. Rodambuka kasati maoko. Chakanaka chomufita. Anokwana. Chimbapfeka toni. Pamusoro. Mukomana ari kuramba kubuda pavidhiyo. Rekai akadira tina basa naye. Amusiyei bozi vanhu vari kutanzi inini ndiri kukusarudza ndichikupa zvinhu but iye haabudi vhidhiyo ava vari kubuda ndivakuwa saka zvokuzonzi inini ndiri kukusarudza ndiwo ga usingadi kubuda ichi ndechani ichi onaiwe ikukukwaku ndekumashure uku ndo kumberi uku chifi ipinga chikufite chibvisa uku kuinde mberi uku icho toni iwe Jesus amorozve inonzi chini chinonzi chenyu yes isachanda icho Wachena. Iwe oiwe. Chapeichi. Ishi ndezvipi ishi? Isheti ndeyani? Uyu mukomana naye anoramba kubuda kwane. Inini vanhu zvokuzonzanzi munomusarudza mwana mukomana boy child. Ina ndimusarudzi. Ndiye gani ngasingadi dzimwe nguva. Ichi. Icha chikwanza ndachi mukomana naye apindira. Apo ukasvika pana akada mwana oramba zvangekuya. Icho. Ichi chinde chekumbuka wakavata nacho ichi. Icho. Na pepo. Icho musikana ichi. Iri keteni. Hei keteni remumba munyowani guys. Mumba munyowani tatone keteni imba isati yavapo. Iro keteni. Nderi hombe. Ndiri mumba. Zviri momo. Mama kasorongedzeba. Heti mbuya yemunopfeka. Tani chiridza nyazo. Inde pilo. Hey, mkagudi wanaka. Hey, tamba. Oh, icho chokuvatisa icho. Head bag for the people. Icho. Ndiyo nda fashion iwe. Yama lighty. Iri moisa hembe mazukuru. Hama moisa nzani. Uya nefati uya wanda wadamwa ukaramba kuya ndauya. Iwe unozamuyenza kauya unomanya manya leo. Oh. Anoramba zvake tasvika karamba kuya akavata. Yadzina nefati yadzina. Hama uchasunga tayo chindepo. Ndalote opiyo anaba. Iwo ichi. This is really good. Ama pillowcase. Ndolivua udhiselwa zvambaro nasamende ndofateliwa nzuri ndolivua. Enda wakufara tasvika kuno ndanyara manje but at the end of the day tasvika nezvunhu nechikafu saka takuda kuona kuti mangwana tokwanisa kuorganiza sei kuti mvura inge iripo ngoro inge iripo because mangwana hamene kuti baba ava ndichakwanisa kuvaona here mukomana yari apa vanhu vari kunyora macomments kufacebook vachiti muri kukanganwa mukomana ari panapa pakapuwa vanhu machira mukomana akashayiwa jira
it's true haana kuriwana uyu ari apa uyu indasvika nhasi ini akada mwana mumwe mbuya kuti sisi chiro ndamira kuta 30 minutes ari kwamukomana wako kusasuku ini hatizogoni kukweva vanhu saka ni mukomana aripo anenge ada kumupajira ane ada kumupajira aripo mukomana wacho uyu ini handisarudzi munhu handimbozviona saka iye asazofungwa pamwe ndakamunyimajira muudze ine chirudzi chenyu ufusingombura rodzi mabhai iwo pika waingobvarwa nebhai hanzi handina ndaanazo saka handisi kumusarudza mukomana uyu hembe mazvona dzauya dzega apapa mumwe munhu anenge ari komeni sekshoni kuti mamusarudzirei hamuna kumupa hembe handisiri nditotaura kuti munhu iwewe ipa uyu hembe asi kana aripo ane hembe dzechikomana anoda kumupa ndinongodzitambira zvakare handidzirambi saka ndozviripo for the meantime vasikana ava vanhu ndo vati vawana zvinhu zvakati wandei ipapo tichangomtsvakira kuti hakuna here zvinogona kuti kana chitirauzi kana chitisheti chinongotoreka iko tinokwana kuti akwanise kupfeka iye mukomana ari apapa uyu hatimunyimi haana kusarudziwa wazi vamwe vanhu vazhinji vanokwanisa kumanya kuti ndikamaona makomenzi avo kuti muri kusarudza mukomana wai musiri kuinkludha mukomana pazvinhu zvenyu aripo mukomana uyu takara tazvitaura saka mangwana ndichati iye baba vemukomana uyu ndichati iye andovaudza kuti mangwana ngavauye kuno makuseni muudze nechirudzi ufe machero toudza kotsa uri vadzinga machero kuti vanotora sementi uri vejesemende nokerera mabhi wazvinzwa mangwana makuseseni ngavauye then ini makuseseni chada kunoona kuti tibatsirwe kutsvaka maybe ngoro kana taona nikwanisa kutibatsira kutsvaka ngoro nemadhiramu mvura ichegwe zvitira titoti sura mangwana zvese chikafu chacho chiripo chehumwe poti kwazvitina makadhigwa here makadhiga ndakawanda ufuna zviliwa zvongotwa dhava so iwe kokonoreira musigariki antogona kudhiraivha ndiye dhiraivha wacho ngoro mumwe wacho ona chitoyi ukafara saka gaisi ndozviripo ndasapa vatwi pano nemufaro nezvanaizvi zvawana chitoyi uyu wakutofarira chitoyi chaawanani asina kutochionawo ndo zviripo gaisi hakuna chakanaka muzuva ranhasi saka ndozvipo mbuya vari kufara chaizvo vombogovera vazvikuru saka tochimirira kuti vachagovana sei zvakanaka sapoti yenyu tinoikudza tinoitendera tinoitenda zvisingamboiti tokubata zvakabatika bye bye.